Sachigaro we ZANU-PF uye vari gurukota rezvekudzivirirwa kwenyika, amai Opa Muchinguri Kashiri. Vakachamadza vanhu nhasi vachiti vanofarira chirwere checoronavirus. Vachiti chirwere ichi ishamu iri kushandiswa naMwari mukurova nyika dzavati dzakatemera Zimbabwe zvirango. Amai Muchinguri Kashiri vatiwo Zimbabwe iri kurwiswa neMDC inotungamirwa navaNelson Chamisa. Nonorai Jena anotipa nyaya inotevera. Vachitaura nhasi muchinoi pamusangano wekuzivisa kuti hurumende yave papi nebhiri remutemo unobata vaimbove varwi vehondo yerusununguko, amai Muchinguri Kashiri vakatsvamadza vanhu vakawanda pavati vanofarira chirwere checoronavirus icho chiri kuuraya vanhu pasi rose, vachiti Mwari ari kutsiva zvirango zvavati zvakatemerwa Zimbabwe nenyika dzakaita seAmerica. Coronavirus yauya iyi. Masanchez kai. Masanchez auya kunyika dzimwe dzinotiisira Masanchez. Mwari wabva ati zve. Wakuswera wari muzimba. Kuzvina ba ikonomi yawo yakuchema. Handiti yedu iri kuvari kutichemedza. Trump ngaaziwe kuti haasi Mwari. Munoda kuti tisvinwe tiendepi. Chimbosvinwa iwe necoronavirus. Muzwe kurwadza kwazvinoita. Asi izvi zvashoropodzwa nemumwe mugari wemuchinoi vaJustin Munyaradzi, avo vati zvataura amai Muchinguri Kashiri mucherechedzo wekuti vatungamiri vehurumende havazive zviri kuitika pasi rose uye havazive kuti ivo vanogona kurwara nechirwere ichi sezvo chisingasarudze. Chiratidzo chekutarisa kuti isusu utungamiri hwedu hausi kuziva, hauna gwara rekunyatsoziva kuti tinopasi kana tichiraramba tinofamba sei. Njozi yawirwa nevanhu vemuroma injozi inokwanisa kungotiwira kunofuti kuafrica and Zimbabwe ipatikura. Saka wakaona mutungamiri akaita saOpa ari kutungamirira minister of defense, watikutarisira kuti anofanira kunge achitipa gwara rekuchengetedzwa kwenyika kubva kune zvekunze nezvemukati zvinogona kutiwira. Munhu iyeye ari kuratidza kuti havana ruzivo. Amai Muchinguri Kashiri vatiwo bato reMDC riri kuita misangano yekuda kupidigura hurumende pakati peusiku. Vatiwo bato reMDC ndiro rakatanga kuuraya vanhu nemabhemba munyika. Tine threat, security threat iripo. Ndataura kuti MDC iri kuita masikati usiku takarara tichiuya kuno yakutopinda. Zvakare tiri kuona wane mamachete waya vari kutema iko zvino takazosimuka sejoko kuti angatidhile nevanhu. Wanga vari maMDC anga ari kuuya achipinda isusu takatopindwa. Wosibata mamachete zvonzi mazvona izvi anopfa. So vamwe wamwewo varipo nduruvani asi MDC yanga yatipindawo futi. Studio 7 aida kukwanisa kunzwa kumutauriri weMDC vaDaniel Molokele kuti tinzwe pamire bato ravo panyaya iyi. Asi vaimbove mutauriri webato reMDC vaJacob Mafume vati bato ravo harisi kuronga kupidigura hurumende asi kuti ZANU-PF iri kuzvipidigura yoga nekutadza kutonga, izvo zvapa kuti munyika muve nenzara, kushayikwa kwemabasa uye kushayikwa kwemari. Bere kana roda kudya mwana waro rinoti ari kunhuhwa sembudzi. Nyaya yekuti vanhu vari kuda kupandukira hurumende inyaya yevanhu vane ropa rehumondi mavari. Ndiani angapandukira chinhu chakapidiguka kudhara? Ndiani angada kuwisa chinhu chakawa kudhara? Chawiswa neuori nekuba nekutadza kutonga. Saka isusu hatina nguva yekurongera yakafa kare. Uyezve chawana mumwe achisekwe ungaseka chirwere chiri kune dzimwe nyika uchitadza kugadzira mushonga nezvidziviriro, nokuti chirwere chakafanana nemvura inonaya kwese inongozouya kwese. Panyaya yavanga vafambira amai Muchinguri Kashiri vati vaive vanachimbwido nanamujibha vachanga vopiwawo mari sezviri kuitwa vaive varwi verusununguko.
asi vati vanhu ava vanotanga vamboongororwa kuti icho kwadi here kuti vakanga vari vana chimbwiro kana mujibha. Vamwe vanga vari pamusangano uyu vanosanganisira vaimbovesa chigaro vechidiki mubato rezanu PF vapepurai togarepi negurukota remashonaland west amai Muliswa Chikoka. Ndakamirira Studio 7 muchinoi, ndini Nunurai Jena.